Makadenyu baba? Inosimba angu. Muripo zita ndiani baba? Inozi Josephat Kagurabadza. Kagurabadza. Kumusha ndekupi? Kumusha chibarirwe inobocha kubezero bridge. Mumwaringai. Apo. Asi ndakatenge plot ku horse farm. Loavumba. Okay. Anditika. Kwa marange muri under chiefan. Chief Ringai. Chief Ringai. Sabuku Ringai. Chief is Chief Marangi. Chief Marangi. Kwa makatenga plot. Ndikwazimunya. Ndikwazimunya. Saka ndokwa headman chigodora. Ndokwa headman chigodora. Anditika. Tinotenda baba. Inini ndiri mutapo nawo ndinonzi Robert Tapfumani. Ndakanzwa shoko rasvika mafona makati mwanangu upenyu hwangu kunaona kumira zvakanaka ndanzwa NeKurohwa NeVana. Ndakati baba chiko zvino baba vanogorohwa neVana here? Makati zvandomira. Ndakati aiwa hapana chakaipa baba, svikai titaure. Dambudziko renyu baba, ndanzwa muchimboti munyi muchiti zvakambenda kumataredzi mhosva kwana Chief Marange zvakazinda zvakare kwa headman chigodora. Nyaya yakatanga sei? Nyaya yakatanga ndingati way back 2014. Kwakabude mhepo yekuti aroora atatu akabudirwa chitini ndakauraya munhu unozi Lamek unobve Mozambique. Aroora atatu akadzimai akorore. Ndoti iya zvinoita sei kuti ngozi ibude pane murooro? Kaza handizvo zvapo izvi. Kubuda kwakaita ngozi yakabuda panguva imwe chete? Panguva imwe chete. Paroora ipapo? Paroora ipapo. Ichivaitanga kutaura? Chingataura. Ese ari atatu. Ndini Lamek. Ndini Lamek. Ndakaurayiwa nemi kabura. Ndakaurayiwa nemi. Handisi kuuraya munhu beni. Imi makanga muripo? Ndaidaidzwa chitaura. Uchitaura? Chitaura ndizvizivi beni zvimuri kutaura. Hanzi makandiurayira kupi? Hanzi makandiurayira Mozambique. Imi makamboenda Mozambique? Handina. Oh. Mune sure? Sure. Oh. Nuna pamwe makambenda kamuri mukomana muchingono tsvaka. Handiti. Saka ndiri muchitaura nemhepo iyi. Right. Sadaro manje kadzu. Intimidation yacho yakanga iri immense. Torture. Harassment. Takasvike panguva imweni yaakanditi nhasi tinoda kuuraya iwe. Kwakundisungirire mumuti. Sungiriro womuti. Kwasungwe maoko nemakumbo. Kwasungirirwa muti. NeVana. Kwakupondwa hakona ngemushapo ba ngemupondo. Zvadaro ukanga uchirwadziwa hauchemi. Ndaingoti zvadaro tambo dzake yakadambuka ndati rikiti donha pasi. Ndopenda kazoridza miri yowe mai. Ipo painga pana anun'una angu airi Karambasi na Tandanayo. Hana kubata akaramba akamira. Vaningina venyewa? Vanun'una wangu iwa. Ndaridze mhere kudaro yowe mai we ndofa were inini. Akadzi atatu kuti tiri kukuuya akadzi mai atatu. Vakadzenyu? Pa next door. Pa next door. My pride. Maitakudzwa namai Natasha. Mudo kutuburere munhu masika zvambodini tuzu panachakataura dairi nyaya haitongwira. Takarwadziwa munhu waMwari. Takarwadziwa manhero acho wawawo ndakaita unconscious. Mweya wangu wakabuda pandiri ndega kudai usiku. Takarwadziwa ndikazofuma. Takapedze 3 days yakanga iri Sunday. Monday ndakarara ndakasvika ndakarara. Chipiri ndakazotitarike kuende kune mudzimai pachigodora. Svike ikweyo hope hembe yangu yese yakazare ropa. Baba mwana zvaita sei? Ndikati handozviripo. Ndakarwadziwa ndakashupika. Ndakazorohwa futi ngeupini ndinjuwa na ningirike nakuziva. Nyaya ndakazoripoti kumapurisa. Nditori ne-X-ray yacho irimo kana mwechida kuona X-ray. Alright, tinoziva. Irimo. Ndozuri muroyo. Pana chendinoziya. Saka zvadaro ndakafunga kuti inini
ndatoona kuti ndanangisa nerufu it's better kuti nditenge ndiparadze pfuma yangu ndione kuone kuti mhepo inoti Mozambique ndakauraya munhu ndode kuenda ikwedu ndikuone kuti anhu anotambira ere mare yangu handiti ndoda kuti ndidzosere kumashure pichana pakabuda mhepo ichiti wakandiuraya kuMozambique yaiti ndini Lameki yaiti alright ndauya ndini Lameki chindiita sei ndiripei alright ndiripei munoripa sei uruda chii hapana chaakataura waindoti riripei basi saka zvadaro manje aya adzimai atatu aya aroora atatu aya akabva aendese kubatsirwa samwaya tadaro mukundo wangu mukuru ndiwo paakazodini pakazobudirwa futi wainga akundobudirwa nyaya yakanga yakwa mambo aingobudirwa futi naLameki right takwa mambo iwe chititungamira iwowe unozi Loveness tichitungamira tende kuna Lameki kwacho musi wacho tuzu wabva ati tuzu kudai wabva ati wanyarara sei chititungamirira tuzu ana akati nikisi hapana zvitichibesi toziya madzibaba isusu unozi makombo unogare paBezero Bridge unokwanisa kubudise munhu wakafa unoti unofemba tichiende ikwe Mozambique kobaende kotora mukomana yawo unozi Clive Makombe kuti anoita zvese zvawo zvekuprofita zvekurapa zvese namai acho anozi mai Makombe ngatiende tapuwe mapirisa mairi tapuwe mapirisa mairi taende mwamutare zvikazi mweya wati atichandi Mozambique bahuyi taakuende kuHarare ndo zvatitaurire mweya tauye kuHarare kwabva afonere sekuru akanzadza yamai yake zvikazi tiri kude kuende kwakati kumazowe ndo zvataure mweya taende kumazowe 11 o'clock usiku tasvike pamusasa wainga wari mudhara mwene wakagara zvikazi ndiwo wakauraya Lameki iwo ndinozviziva unze mari tikabhadhare mari inokwane more about 6,000 chi mari US that was mari yacho paUS yakanga iri 6,000 ndabhadhara muna 30 August 2014 mudhara iyeyo manje unozi James Dube racho riri pano iri James Dube zikazi right imwe mabhadhara hapana chichadini chichaitika ba tikati toenda rini Mozambique zikazi hamuchandi Mozambique ba mwatopedza na James Dube yanga iri ng'anga ndazoziye izvi asi kwakaitwe ching'angang'anga ndozousikwe uku makaenda nani ku takaenda nemhuri yese ndiwo unobhadhara wega yawo transport ndiwo unobhadhara wega zvese ndiwo unobhadhara ngwe ndiwakauraya munhu akoma mhuri ndakachengeta ini baba angu akafa ini 1979 ana ese ndii ndakachengeta kwenesawo chikoro hapana usikazi kupedze form 4 ana ese inini ndichishanda inini ndichichema ndichideketera hazvina hazvo ndamwaka ini chandoda ngechekuti inini tione mhepo ipeiri tione kuti inobuda ere ndabhadhare kudaro zviro zvakaramba zvichidini zvichinetsa airamba achingobuda Lameki mhepo yanyarara tazoende kwamambo zvikazi zvapera musi wacho zvikazi tiri kude kudini tiri kude kuchenure umba tsaka futi ng'anga yawo futi akomana aya manje anin'una angu aya kwakwende kumba ng'anga yayo youya tobva taende kwachigodora kwendinogarawo zvikazi rumbirirai huku akurumbirire huku zvikazi gara apa ndobva ndagara pane zvaari kudeketera zvendisikazviba inini chideketera moto wainga wapfutswa pasaiti apa zvikazi moto wandopfuta basi wozokande moto wozokande huku ipai mumoto moto pawapfuta ndakande huku iya moto ndatokande kudaro ng'anga iya yakabva yati bva ipendiri wobva yaenda anuna angu aya naana angu aya akabva aenda hatisini kuzomboone munhu adzimai kwakuti babai mwana amusikaoni kuti maisi mwasiyirwe mhepo ere ndazoziyei ndakakurire muchechini iri zvechikaranga izvi hatitombozvizii ndainguti zvekuchenure mushazvo ndizvozvo tadaro zviro zvakaramba zvichinetsa kunetsa maningi asi manje ndakumbuyawo masure futi tisati taripa ndakagara paBezero Bridge umwe murume wakati baba uyai pano ndobva ndaenda zvikazi kuti ushupwa ngano ndikati
chikazotori nepfungwa yekuti inini kuzviuraya zviri nani. Ndikati azveshuwa nototi kuzviuraya zviri nani. Zvikazi nyaya ndapuwa ngekuti iwe wakaisirwe mhepo ngehama yako iwewe. Wakaisirwe bhuru remunhu wakafa. Ndo riri kunetsa pane iwewe. Uya ndikubatsire. Munogarepi? Zvikazi ndogare pamhiri apa. Zviri pabheziro bridge. Alright, ndiri kuya ndobva ndazoenda next week ndaenda. Kwabva antaura for the same things. Zvikazi ndakukubatsira. Kuda kubva ndinokubatsira. Akati handisi kupedza ba. Bhuri ribve iri. Asi wozoya next week. Ndobva ndaenda next week. Ndio chwane kwati mupostori. Mupostori wekuzviratidzo. Alright. Ndobva ndazoenda next week yacho. Ndaenda next week zikazi shamwari ndakanga ndiri kuamba nebvuri rako eno. Bhuri rako rakandirwarisa. Rakandirwarisa bhuri rako. Wozoya next week. Ndobva ndazoya next week. Ndo ndazosvika kumbe zozi munhu uya wakatofa. Wakafa munhu. Aikubatsira. Waindibatsira iwe. Wakafa. Asi soko rinobuda ngerekuti mhepo yendakadobvisa pana Kagurabadza ndiyo yakadini? Yakandiuraya. Ndiyo yakandiuraya. Hapana chendakadini? Hapana kuti hapana chendakaita asi ndakandorwadziwa. Saka titogara padhuze nepadhuze kudai takandoganura nerwizi odziriwa. Baba acho woti ubva ataura ana angu kuti ripai mwana wangu. Ripai mwana wangu. Saka ndiyo nyaya titori kuripa izvozvizvi. Akanzi makaripiswa chi? Zvakazi munodikane kubvise ng'ombe 7. Neng'ombe imwe yamambo neimwe futi yebepa nemari yaakataura futi pamusoro. But I was wondering kuti iye waida kundibatsira, iye ndiye wakandidaidza inini kuti handii ndakasvike paari ba ndido basa, iye ndiye wakandidaidza kuti ndido kubvisire bvuri iwewe. Asi ndakuchadzwa zviro zvakadai. Hapana chandakataura hangu, ndakandiende kwamambo Zimuni. Tikati tinobvisa sofa takabvisa yedu ng'ombe 3. Ndimi muri kubvisa? Iyo zvitabatirana neana angu. Alright. Asi aningi naye akaramba. Haambodi kana nokumbozwi nyaya yacho. Asi nopota ndichitori pfungwa kuti hapana ndisikazi kuchengeta ba. Asi anoitira utsinye inini. Saka zviro zvoramba zvichishate kudaro. Ndapoti ndibopedze panyaya yekuripe ngozi imanje ndakuchambe panyaya iri kufamba mazano yekuti yebvuri iro riri kuna mambo. Ndakaende kuna mambo. Mambo Marange. Mambo Marange. Zviro zvaramba zvichinetsa. Mambo Marange. Inini ana ari kuti inini ndiri ku. Alright baba. Muri kuti zvinhu zvakaramba zvichinetsa. Zvakaramba zvichinetsa kumhuri idzi. Kufirwa nekurwara. Ana ari kubuda echiti inini Josati watibaya ngebanga. Andiwanziri? Ana ari kuti baba muroyi. Muri pazwa. Ana ari kurote inini. Zvino zvendisikamboziba inini. Zvino zviri kungouyawo zvino nyaya dziri kungotaurirwa dzetisikambozii. Alright. Saka ndaona zviro zvidaro ndakati kwa mambo Marange ngatifambe. Ndima kana report. Ndini ndakaripota kwa mambo. Tizwe pane mhepo iyi. Inini zvaizi ndakauraya munhu, handisi kuuraya munhu ba inini. I had thought kuti zvimwe ndikadai zvimwe zviro zvinodini zvinofamba. Although it is unbelievable kuti munhu ungaripe mhepo yausikazii. It's hard to believe that way. But isusu pachibo chapedu tinoti mhosa inoripwa yausikazii kana yaunoziva. Alright. Kandi kwa mambo muna February 2022 mambo daidze mhuri yakadaidzwa yakarambe kuuya. Vana venyu? Vana wenyu waning'ina. Okay. NeVana. Ningati wana wangu. Ndizvo. In short ngekuti ndakapoe zita rababa. Alright. Wana wangu wese wakarambe kuuya. Zvirambe zvichishupa. Then muna July, tsamba dzacho ndinadzo mubhuku iri. Ndinadzo tsamba, if you want to see those letters. Alright, we'll see them. Muna July ndakazoende kuna mambo. Ndawaste mari inokwana $250 yekwena nemapurisa kuna anhu aya kuti auye netransport this and that anhu arambe kuuya ndodini. Mambo wakati hino ndodini wanhu arambe kuuya. Kati wora ichininyorere tsamba Mambo Marange kuti anhu arambe kudini kuuya kuti nyaya itongwe tifambe.
Mamarengo wanyorere tsamba. I've got the letter here. Nichamuratidza. Saka zvadaro ndakasvipika kuti ndodini kana kuti ndodini. Zvichiramba zvichinetse kudaro. Ndakazofunga futi kwenda ndakapetuka futi kuna mama Marange. Mama Marange. Ndodini izvo zviri kuramba zvichinetsa mukati mwemhuri. Ana akandirova mama Marange anoti ana akadaidzwa mwakarova baba here ripirai baba. Akabva kuti ho takashaisha kuti charipa. Vakaripiswa chiipapo. Mapinatsi mareshe mashoma yekuti azvibopindirani bahwini NeKurohwa iko. NeKurohwa kwendakaita. Takazoti futi ngatifambe mambo. Sikazi kuchiro kuti ufambe. Komwise ng'anga unze mare. Mufambe. Takabvise mare inini. Ndabvise mare iyi $200 yedare yekuti tifambe. Bwana apa all together wakura wanokwanisa kuzvishandira more than 25 1 hour. Wochita wakansatu toende kung'anga toende kuzviprofiti toone zviri kunetsa izvi. Hapana zvakaramba zvakanyarara. Ndazoenda last that was muna October muno. Mambo Marange ndodini wanorambe kuuya. Mupurisa wakasimuka achiti ana chaifoni achiti satisi kuzoeyo bange zvake mudharawo. Alright, ngauya ataurire mudareka kuti atisi kuuya bange nyaya yakati. Pane kuchaya foni. Takabva ndashaye chekuita. Ipopo takazotaura ngomunhu anga akagara. Ndikazi Kagurabadza sasvipika baiwo. Wone nyaya inge yako iyi uri kuramba uchirohwa this and that waste mari yakawanda iwo hapana chavari kuita wana havana ndane dambudziko rako tsvake munhu unokubatsira. Kwabva ndati ende ipopo pekuti mushe nditsvake munhu unondibatsira ndibvisirwe bvuri iri rioneke kuti chini chiri kudai. Chino chandisikaziini ndo chandiri kupomerwe mhosva. Saka wana wakaramba wachindinetsa inini. Zikazi mudharayo tiri kuti totengese famu yako iri kwaChigodora. Ngekuti iwo uri kukande mabhuzi kubve kwaChigodora ichiuya panapa. Tinogara panapa. Ndikati yozve munotengese purazi yangu ndakatenga inini. Iyo mukomana mukuru iwewe. Pauri kugara ngepangu ini ndakagarapo. Iwo mukomana number 2 iwewe. Mumba yaunogara zvese zvirimo kushaiwa kaita mai yako zvese ndakakupa hapana chandakatora dai inini. Kwambe kune mawardrobe, kune masofa, kune macheya, kune everything. Ndakati chigara inini ndani mudzimai omwe unotora. Barati muri kudei kutengese purazi chi. Ambe kwa headman, kwa betani kwa headman. Sike headman na kwa Headman Chigodora. Sike headman zikazi uri kutanda. Taende kutanda. Taende zikazi ndiri pa Micros Park uye pa Micros Park. Tovatani pamigos paki papa. Headman kwabva adaidza baba taps. Karanganda. Headman kwachitaure zvaudzwa ngana zviya kuti mudhara uyu muroyi tode kuti purazi yake tiitengese agare bosha unoshiva mudhara iyu ngabve ikweyi. Headman kwakutaura baba taps nyaya zvese zvava zvabude mu Pakaranganda. Ini ndoti inini headman. Nyaya asina kumbogarira pasi kutonga kuti ndakashata inini kana kundimwise ng'anga. Unotaura kuti ndakashata inini wazoona papi. Nyaya anobundisa mustreet. Ndokutonga here kwemunoita imi mumadzishe kuti munotonge nyaya muchibudise mustreet. Ndiko here kutonga kwemunoita. Hapana chandingazvitaurira asina kazvitaurira mwoyo mwangu kuti hazvina hazvo. Saka ndakazoende zvakazouyai musi Saturday nemhuri. Takazoende musi Saturday zvikandobuda futi saizvozvo ana akazotongana. Imwimwi munoti imwi tiende bocha isusu mudotengese kuno iwo mwakapuwepo kugara na baba isusu taende bocha isusu togara papi. Vana vaitongana pachawo. There was no answer for that. Saka headman wakazoti hambai kwa Marange. That was on Saturday. Takaseni kwa Marange usiku zikaza mudhara hambi newo bayo hamba wega engane motika yawo. Kwabva kwa Marange na headman. Ini ndakazohamba nezvimarift tikazosvika usiku.
Maranga akati inini handitongo nyaya usiku uyai mangwana. That was on Sunday. Ndakashupika wamanheru hapana kuitiroziye kurara akatore motika yawo akapetuke kumba ini ndakashupika ndorara papi ndikazotsvakawo pamwe pokundorarawo zvangu kuti ndiende kumba kana utsvake mari handina saka ndakazotsvakawo pekurara hangu manekesito imomo fume yaamande nyaya yakapinda mambo akataure kuti hakuna munhu mudotengese stendi yababa hakuna zvakadaro munorere mujeri kana iri nyaya inyaya basi hakuna nyaya kuti mutengese stendi yemunhu isenani starter get out from here nyaya yobva yamira yakadaro saka ndakazofunga kuti no ana aramba yachinetsa mushe kuise peace order ndakape peace order vana varongomuna kuti James, Josephat, Solomon nakuziva vana vakundiponda iwavo kubvapo imatsamba deti rekoti rikaiswa namajistrate kwamutare havana kuuya magistrate kwakuseka obva ape ruling in absentia asipo mapepa acho ari bocha uko kuti ndichiende kwaatora asi I'm hearing kuti vari kuramba kusaini chii mapepa iwo ndichaende ikwe ndoaona mapurisa acho kuti ngenyi muri kuti hamusi kuaona wana imwimwe asi wana vari kuuya maweekends ese kumba ngei saka ndichaende bocha ndione kuti mupurisa wacho unonzi Saraoga Sergeant Saraoga uri pabhezero bridge ndizvo kuti wakazosaina here kuti hana asi I need those papers signed so that I make peace order with those children ndigare zvakanaka asi chikuru chandinoda ngechekuti mhepo iyi itsvakwe yakabva papi mhepo yakabuda ichiti ndakauraya munhu ndisikasi kuuraya munhu baini mhepo yekuti anhu anondirota ndarota baba apa vanasikana vanenge vachitaura izvozvo kuti ndarota baba everybody yakabva papi yakaiswa nani ndiro dambudziko rangu kuti ndinoti ndibatsirwe inini pachezvangu handingaziganzisi pachezvangu asi unotaura zviro zvaunoziya kuti inini hapana chandinoziya ndinokupiri kuti ndibatsirwe kana pane munhu uri kuise mhepo iyi asi munhu uyu wakadondibatsira uyu wakataura kuti mhepo yakaiswa ndingana handingazvitauri mhepo yakaiswa ndingana handingazvitauri hangu saka ndozvo ndinokumbira pamberi paMwari nepamberi paakuru angu adzima angu kuti andibatsire kuti nyaya iyi ioneke musoro wayo ipere rufu mukati mwemusha wangu inini ndakapoestera baba angu inini rufu mukati mwemusha wangu rupere kwese kurwarirwa zvese zvinonetsa zvipere wana wangu wagare zvakadini zvakanaka ndozvo ndinokumbira Vakagurabadza muri mutendi wekwaJohani Marange mweya uri kuti chii kana uchikupai tsananguro nedambudziko ramuri kusangana naro imimi pachenyu mweya uri kuti mweya munhu wakaise mhepo iyi ngekuti handimuwanziri tiri kufamba kudai ndakaende pane mumwe muprofiti umweni wakati tisaitari baba mukasvike pamba paLameki uri kubuda uyu mukasvike pamba pake magemenzi angu aya muri kuona magemenzi angu aya iwo Kagurabadza unayawo chipisa magemenzi angu aya there's nothing like that kuti Lameki imhepo yakateiswa ndiri kutaura zviri kutaura mweya ndizvozvo wechitota mweya I've been to different kinds of people ari kutaura saizvozvo kuti wakaisirwe mhepo ngemunhu saka what is me ngezvekuti ndiri kuti mhuri ngatifambe wari kuramba mhuri vaning'ina venyu kusanganisira nevana wana pane wamwe wendinawo wemhuri doko yendinawo kwachikodoroko aiwa kundiponda imhuri do yemukadzi mukuru vana ava vanendawo kuwaJohani Marange saka vachienda ikoko
mweya uri kuti chii uri kutsinhira here kuti nekuti zvichida imi muri kuenda kumweya iri kukupai ansa inoenderana nezvamandudza ivo zvichida vana vari kuenda kumweya uchivapa ansa iri kuvapa tsananguro dzekuti vakagorabadza baba venyu ndo vari kuita kuti matambudziko aisumuke mumusha memhuri. Ipo papa ndo pendiri waridi napo tafumanei ngekuti mwana wakabva lately apa paakazoya echiti ngatiende kwaheadman akati baba imwe ndiwo muri kukonzerese rufu handiti right ndinoti inini oraiti kana wazvizwe panani pane muprofita pane ng'anga here ngatiendepo hapana ansa yavanondipa ngekuti inizve kuziya kwendinoita ngezvekuti pane zvanetsa kati mwefamily dai mwechinyazei muroyi wacho imu munoti akomana ngatimbofamba mwafamba mwese munhu uya wewe munonga mwakambobata uya wobva abatwa wazvionazvo muri kuitire zvito zvakadai saka iwo hapana chavanombotaure kuti muprofiti wati zvakati kungotaura chete nekundirowa nekundishungurudza. Pavana vakomana mune vana vangani vakomana nevasikana vari kubatana panyaya yekuti baba vatipedza? Wana watatu ava ukumba huru ava ndiwo wana wangu uyu nguwe wabambo munino. Alright. Wasikana ava they are just silent. Alright. Hawabudisi muromo asi kundozwirire mazwi ehanzva dzikomana ndinoziya hangu vanozwirira asi hapana chavanondiita kana kuti kudini havo. Asi wana wangu chaiwo kubereka watatu havo ipoizini chaiwo kwendiri. Mhepo iyi isati yauya yalamei. Alright, ndichienda pane pandoda kuti nditigadzirisei pamataura kuti headman Chigodora vakashedza baba Taps vekaranganda TV ndobva zvabuda. Baba Taps nekaranganda TV hatingavape mhosva nekuti isusu vatape nhau pane makuhwa ndopatinowanikwa panyaya dzakaita senge dzenyu dzedzidzi ndopatinenge tiripo. Dai vasina kuti ita izvozvo dai vakatadza basa vakatogona baba Taps kuti uya ipapo vakagona basa kutoti mudhara yari kunzi ari kuroya handiti mazvo hapana chavakatadza ndo basa ravo chero ravakaita uyewo zvakare ndosaka mauya kwandiri inini ndo basa ranguwo zvakare rekuita se rekuburitsa nhau handiti mazvona saka ndatipa pangoita se pangojeka kuti munhu zvichida mungazongotiwo pamwe headman Chigodora ndo vakashedza baba Taps kuti vaunzwe nyaya iri panapa pamwe tingangoti ko vakavashedzerei sekubvunza kwamuri kuita asi ndo basa revatapi venhau iroro rekuti chese chakunzwa kuti chiri kuitika vanobva vaita se vanobva vasvika ipapo. Zveshuwa muri kutaura ipapo ndakakomana nababa Taps ichiende kumba kwake padora 10 off Kagurabadza wakadini handiribo ndikati baba Taps nechigubu newo I'm open hearted ini ndiri munhu unonamata zvikazike cheikagurabadza ndikati unongobudisa news papa mumain street une proof here kuti ndiri muroyi makazoihambiripi. Baba Taps akatora pachena kuti ini ndakataurirwa ndiheadman Chigodora Kagurabadza please usandipawo mhosva ndiro basa redu exactly retinoita ndikati nai akati ndikati kana zviri zvo baba Taps I'm sorry ndiri kusunungurai ndikabata nemakubata ndikabata neshenzi nababa Taps kuti baba Taps ndiri kusunungurai hauna mhosva asi ndaya ndakati ndichaya kubasa kwako kudai mwene rife ndichitaura nyaya iyi kuti unfounded information waburitsa wakaionepi handitika aiwa ndizvozvo ndozvazvinoita. Saka achiti upenyu hwenyu nevana pasati pabuda nyaya yaLameki wakanga wakamira sei? Wainga wakanaka upenyu hwangu zvakanaka chaizvo kutoti wana tegare zvakanaka zvakanakisisa panga pasina dambudziko pangotanga pamhepo yakabuda paroora vatata asi manje inini manje penuzode kuti ndibasirwe futi ngechekuti mari yangu yakaendepi
Yipi futi? Yendakabvisa inini kooripa. Oh Ipo papo. Ndapota. Mutapo enhawo. Ipo papo ndiri kuziva kuti mari yangu yakaendepi. Wakandiye mari yangu ndiani? Yakasvika here kuMozambique. But what I all know ngezvekuti there is nothing of that thing. Wakandiye mari yangu ndiani? Akati hande panganga iyi. Mati muprofita wakazokuendesa kumazowe. Akauti hande apa. Ana. Orai. Ana. Ana yakati hanikisiwa uyu mwana uravunisi warambe kubuda wanyiswa ngengengengengingisi ngedhimoni iri. Hambe totaure munhu hambe totore munhu unoningirika. Unofemba. Unobudise munhu. Ana imhuri yeseze horo. Iyo masvika pamunhu munhu ndo kuti handi tinozvipedzera kumazowe. Tasvike mwamutari manje. Kwataura kuti mweya wanditaurire kuti hambe kumazowe. Tasvike mwamutari wakafonere sekuru yake hanzvadzi yamai yake kuti ndinoti undiperekedzawo pakati ndokutiri kwenda. Ane motike ndimadzibaba futi. Sekuru acho. Kwakuzohamba usiku takasvikapo ndakanise time ini tasvikapo 11 okuruko usiku. Kana kuti ndizive kuti petakane pacho takahamba senyi hadipo kuziva hazi kunozi kuningirike. Ndoda nditaura. Kunozi kuconcession. Uko. Famu ya Paul. Paul Wood. Kumagamba. Takazvinyora apa. Concession. Takazvinyora ipo papo. Muchienda kwa Mambo Maranyi. Munombovatsanangurira here? Munopiwa nguva here yekutsanangura dambudziko renyu kana kuti nyaya yenyu sematsananguriro amuri kundiita? Mambo Maranyi ndakamutsanangurira zvese. Mudare imomo? Mudare imomo zvese apa. Vana varipo? Kurohwa kwangu. Wana wakauya kuti ngati ipashiari chete wana wangu wekubereka. Asi waningi naye. Hapana wakauya. Dambudziko iri. Ini semaonero angu semunhu wenyama. Wana vari kungosenzeswa chete ngemhepo iyi. Asi dambudziko riri kuna aningi naye. All right. There is one or two people vari involved panyaya yangu iyi. Kuona kwendinozviita ini. Wana ava kusaiziya. Vaningi navenyava vanonamata? Vamwe vanonamata, vamwe vanamata. Vanamata. Maenda kwaiti Ndichinzi, mubvunzo wangu mumwe chete. Makavatsanangurira nyaya matangira yakaita nepairapa vachitonga nyaya. Hapana ba matsananguriro endaita wachigodora. Mati chigodora wakanga andozwirire mazwi ekuti basi mudhara wakashata muroyiwa. Tiri kuti abve muno mwachigodora. Apetuke kumusha wakatodzingwe bocha ngeuroyi. Ndo information yanga atofeedwa ngewana. Saka nyaya yanga itori. Hapana chavakambotonga bachigodora. Makanga akundo basi I just don't know. Hapana yakana kumbozwe nyaya yacho kuti zvakamira sei akuna. Ko vanodi kuita sei zvavari kuita dzimwe vana mhuri dzavo yavo chiti isusu musha wakasviba mhuri dzapera otifambai. Sei asina kupa mutongo wakaita saiwoyo kuti mhuri yeKagurabadza mati baba ndiye muroyi hongu tazvinzwa chifambai kuviri kana kutatu munzwe kuti dare renyu rakamira sei. Hana kudaro. Ende zvainga zvisikaya itisi kudaro ngekuti isusu tiri bocha. Nyaya yakanga iri bocha kwa Maranyi. Saka takazoti tapedzepo musesa zvakazamba ibocha. Ngekuti ndio nyaya kwainofanira kuti idini kuti itongwe. Ini ndiri mubocha wakazara yani ndinotongerwe bocha ini kufamu chetu. Okay. All right. Pajeka. Saka mamirira kuenda kunodzokera zvakare kana kuti pfungwa dzenyu mapiwa mutongo wakaita saiwoyo kana kuti mapiwa gwara rakaita sairoro naHeadman Chigodora nemhuri makawirirana kuti chii? Hapana chitakawirirana hapana chitakawirirana baipo papo ngekuti taende kwa mambo zvakazimu zvemuri kutaura ngezvenhando.
hedi mambo akasene pekuti imwe mwakati imwe muri kude kuripa imwe mwakaripa ere kune munhu wakafa zvikasita takare mabhijani kasi endai moripa muri kutaura zvenhando nyaya yekuti mudo tengese mundo wababa mwazione papa hapana chakambofamba kana kuti kudini saka tichasa zvakari panyaya vaningina venyava kwamakamboenda navo muchida kupedza dambudziko iri ndikupi kunze kwekuconcession kana kuti pamakaenda kuconcession vakanga varipo ere vakanga varipo vakanga varipo saka makaenda kubodzi kumwe chete ikoko muri semhuri nevaningina venyu kwai kusikunga koripoko mwarasika pabizi mutorei nawo concession kuripa zvoku kwemunhu waibuda manga matobatuka kudhara kurohwa ere aiwa kunzi mudhimu lameki akaurayiwa nakakagurabadza uko handitiende munoripa ngozi concession awandi kofamba paukwende koripa basi kwetakaita uko saka ndiri kuti inini pane here pamakaenda imi makagurabadza nevaningina venyu makasobata kuti makaponda lameki hakuna makangoendeswa kunoripa hakuna saka chiri kukutadzisai imimi nevaningina venyu kuti mufambi mese munobatwa imimi kuti akaponda lameki ndimi chi ari kuramba kana echirambira mambo inini ndikaizvezvire kuti ngatifambe angazonditendere pakaoma hazviiti kuti anganditende ndakanga ndambofunge kuti kuya kwendichaite kuno ndichadaidza one of them anoshande munhu ndakaone kutoti si wasting time ngekuti kana akarambira mambo inini ndikati ngatifambe waningina wangandizwawo here saka muri kuti mune mumwe ari muno maharare ari muno arimo yeyo akabatana nevamwe kuti mukoma makapunda munhu zvese they accusing me alright wari muno waningina wangu muono senze waifudi chinyi yamene ikoko saka ndaona kunge dai aida handiti aigona kungouyawo padare ramunenge muchiita nekuti zvatinoita isusu kuno kundoita kuti kana muchinge mauya mataura nyaya dzenyu tinobva tati aiwa handei kuna nasekuru vanokuvhenekai zvichida makaponda munhu akagurabadza zvichida imhepo sekutaura kwamuri kuita zvichida ndezvimwewo zvatisingakwanisi kuona isusu nemaziso edu nekuziva nenyama ungonogarawo panenge pachiitwa dare renyu zvakaipei zvakanaka izvozvo zvakanaka asi manje hapana zvendingaita wari kuramba shuviri yangu ngeyekuti ngatifambe pamwe chete tione chinhu ichi ndo shuviri yangu asi hapana zvendingaita izvozvi ndiri kuhamba ndega mari handina izvizvi muchatondera mwaye mwakati uye musi wa25 ndikati mari handina ndikambochambotsvaka ndikaze kukweretawo mari kubve kwamutare kuuye kudo semunhu akandogare kudai tambudzika handishandi handidini ndizvozvo handiri tichipedza programu ino vakagurabadza shuviro yenyu chakusumudzai chakusundai kuti muuye kuno kuharare chii chamuri kuda pashuviro yenyu mukati meupenyu wenyu inini shuviro yangu ngeyekuti mhepo iri pandiri inini ibviswe mhepo iyo iyi nekuone kuti yakaiswa ndiani mhepo iyo iyi kana ichikone kutaura kana kudini ndo zvenongwada basi kuti mhuri yangu igare zvakanaka kurwarirwa nekufirwa zvipere mhuri yangu igare zvakanaka ndo shuviro yangu basi ende se kana pane munhu wakazviita I wasted a lot of money ndakatengesa omba ini ndai ndine motika zvakapera motika mbiri kungoparara ndai ndine zvigayo kungoparara ndai ndine trailer kungoparara handingatauri zviro zvakaparara basi zvakawanda ndai ndiri munhu watafumani ndai ndiri munhu wekuti zveshuwa ndashanda inini upenyu hwangu inini handichina munhu wemwana wakusapota wero ndafanira kuti ndichenjwe zvendakashanda penjeni yangu but izvozvi izvi ndiri kutambudzika ndinotoshaya chaizvo kuti mari yekutenge 2 kg shuga yekuti ndimwewo ndirarama ndiri kutambudzika inini kubudikidza ngemhepo ende ndinototi mwari wakandiraramisirei kusvike kudai izvi I'm over 75 inini I'm running turning to 76 dai zvaibvira ndingadai ndakafa hangu ndiri kuma 60 zvingadai zviri nani I would say
die peaceful pane kuti nditi izvozvi ndiri kutambudzika zvinondibatsirei dai Mwari achitaurwa naye ndinotaura kudawo ndichifunga handitika kutaura isu zvatingaiti kuno kuti tinogona kuenda pamumwe chete kana vaviri tonzwa kuti zvinobuda zvichinzi chii uyewo ivavo ndo vanozokupai way forward nezvishuviro zvenyu kuti Kagurabadza nyaya yako yabuda yakadai inofambiswa yakadai toenda pamwe zvakare ronzi Kagurabadza nyaya yako yabuda yakadai inofambiswa yakadai imimi mochi decide zvamunoda dai zvanga zvichiita asi mazotaura vana kana vanun'una vange varipo asi sechishuviro chenyu nekuuya kwandiri tongozviita pachena ivo kana vachinge vazozviona vari kwavanenge variko ndizvozvo makabatwa kunzi ndimakaponda Lameki vanongozvinzwa vari kwavari vakabatwa kunzi hamusirimi makaponda vanongozvinzwa headman kana mambo Maranga vachangozvinzwa zvakare kuti murume uyo akafamba dare rake riri kuitwa pachena ndo zviri kuitika izvi nekuti kana varamba muita sei hapana saka indira ndokwanisa kungokuvimbisai kuti aiwa zvamauya ndakugamuchirai regai ndikubatsirei muona kuti imimi munosviswa papi nenyaya yebvuri riri kunetsa mumhuri menyu.